ngaitore maBibles edu, notebooks edu. Titaure on the subject. The language of faith. The language of faith. Mutauro wokutenda ndizo. Good. The language of faith. 2 Corinthians chapter 4 verse 18. 2 Corinthians chapter 4 verse 14. Let's read from verse 13. We, having the same spirit of faith, according as it is written, I believed, and therefore have I spoken. We also believe, and therefore we speak. Hebrews chapter 11, our theme scripture. Hebrews 11, 32 to 34. And what shall I more say? For the time would fail me to tell of Gideon, and of Barak, and of Samson, and of Jephthah, of David also, and Samuel, and of the prophets, who through faith subdued kingdoms, wrought righteousness, obtained promises, stopped the mouths of lions, quenched the violence of fire, escaped the edge of the sword, out of weakness were made strong, waxed valiant in fight, turned to flight the armies of the aliens. Romans chapter 4, 18. Who against hope believed in hope, that he might become the father of many nations, according to that which was spoken, so shall thy seed be. And being not weak in faith, he considered not his own body now dead, when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. Verse 20. He staggered not at the promises of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God. Verse 21. And being fully persuaded that what he had promised, he was able also to perform. And therefore it was imputed to him for righteousness. And being not weak in faith, he considered not his own body now dead, when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. He staggered not at the promise of God through unbelief. He staggered not. He staggered not at the promise of God through unbelief. Katitaure ne zwe language ya kutenda. Kutenda. Kana kwaitwa. Inindi ne
definition yandinoona yekutenda iri more practical than theory or theoretical. Tinogona kusuggesta ma definitions akanaka mazhinji ekutenda, but kutenda apana a moment of faith inokupa ma negative results. Faith kana ya exercisewa inongounza ma positive results, and doubt and fear zika exercisewa likewise zinokupa ma negative results. Pese panoya a negative result, it's a result yekuti somebody wareza fear yake, somebody wareza doubt yake. But I believe also that there is a language of faith. It's not just faith, but there is a language of faith. When you listen to somebody speaking, you can tell whether this person has got faith or not. There is a language of faith. In any zenguva, I don't mind how many hours you spend in prayer. I will listen to you after prayer. I want to hear what you are saying after prayer. Nekuti kune language ye doubt inogona kubuda mumuromo wemunhu after 21 days the prayer and fasting. Chinondipa kuti nditende kuti munhu uyu zvaanamatira apa zvichaitika kana kuti zvichabatika kana kuti achazviexperience. Handi analyze the prayer, just the prayer. Of course I analyze the prayer, but not just the prayer yaitwa. Ndinoteerera language yemunhu kana azoti apedza kunamata, achipedza kuti amen, achisumuka, ndinoda kunzwa nyaya dzake. Ndo dzichandiudza kuti zvaanamatira uchazviona here kana kuti haazvioni. Nekuti muupenyu huno hazvigoneke kuti nguva yako yakareba inge iriyo nguva yeprayer. Hazvigoneke, tingada kuzvitraya. Hazvigoneke kuti nguva yako yakareba pa 24 hours ove maybe net 20 hours dzeprayer. Hazvigoneke. Uchaona kuti nguva yako kazhinji yeprayer maybe inenge 10%. Kana uri unotonamata. Saka uchaona kuti 10% yeprayer iri kurohwa ne90% yenyaya dzisina musoro dziri kuzotaurwa after prayer. Saka ndoda kuti munzwisise ipapo nyaya dzokusatenda dziri kuwandira munamato une musoro. Munamato kwawo waitwa wapedzwa. We 10 minutes uri kuzoya worwiswa nenyaya dzichataurwa in the next 10 hours. Nguva yako yekutaura kana iriyo yakareba, kana nguva yenyaya iriyo yakareba kupfuura nguva yeprayer, unofanira kutanga kuchenjera nyaya dzaunotaura kuti dziregedze kurwisana nemunamato waunenge waita panguva diki. Nekuti muromo wanamata ndo muromo zvekare uchanotaura nyaya. Sikubatika moshi. Kana uchida kuti chaunenge wareva muprayer chiitike ipapo chiziva kuti ndo muromo mumwe chete uchati chaunenge wataura munyaya chiitike futi ipapo. Saka prayer life ne life yako yokukurukura nevamwe make sure kuti hazvirwisani. Nekuti Satani ane paanosuduruka ogumbata oti minamato wake ndicharwisa,
aserekedza nyaya dzake dzirwe nemunamato waakaita. After prayer, uri kuti kudii? Wapedza kunamata, wati Jehovha, nyaya yangu ndomamirira yakaita, chapatsana ngurafuti ipapo. Ndingoibatanidza naye ndakatanga musi weTuesday kuti ti-establish a language yefaith. Wapedza kutaura naJehovha, nyaya dzako dzinoratidza kuti hauna zvawaita. Hauna. Action yako after prayer inondipa iniso munhu wemweya kuziva kuti uyo munhu uyu watochiitirwa chinhu ichi. Nekuti kana ndiine mwana wangu akauya akanditi, Daddy, mangwana tanzi tiuye takapfeka hembe dzokuswimisa, kana kuti mutitengera hembe dzokuswimisa mangwana tikunoswima. Achipedza kunditaurira, ndiri munhu wakura uye ndinoda kuti ndigone kuanalyze every word rabuda muromo wemwana wangu kuti anga achiti kudii. Daddy, zvanzi naticha wedu mangwana tiuye nezvekuswimisa. Okay. Wangu mwana wandakabereka anoziva ability yangu sababa yokumutengera swimming costume. Ndinoiona ability yangu yokuzvigona mukutaura kwemwana kana achitaura neni. Nyaya dzake dzinofanirwa kunoperera pakungoti tanzi titengerwe. But the moment mwana wangu akatanga kuda kunditsanangurira kwadzinowanikwa nekundikurudzira kuti ndishande ndiwane mari iyoyo nekudii zvekuti akutanga kundidzidzisa kunge ndisingazive kuti zvinowanikwa kupi, zvinotengwa sei. Kwandiri zvinoratidza kuti mwana uyu wataura zvake kuti ndinoda chakati mangwana, but haasi kutenda kuti baba vangu vanozvigona. Ndinonzwa pakunyanya kudonongodza nekunyanya kuisa zvima instruction muprayer yake, kudirector Jehovah sezvinonzi mwana wako. Mukuudza baba kuti ndinoda chakati, mwana wangu kana apedza kutaura, ndinomuona achibuda panze achienda kunotamba nevamwe vana. Anonzwa kuti burden ndaibvisa, ndatakudzwa mutoro na teacher, but ndaendesa kumubereki kuti mubereki ndiye ngaatenge, ndava ndiye ane mari. Ndizvozvo. Ukazoona mwana akujibidika akufara kuita mahumbwe nevamwe, iwe haumudeedze kuti iwe akufara zvako ine panapa ndakabatikana. Iright yemwana kuenda kunofara nekuti ari kuziva kuti ndaudza baba, kana zvichinetsa hazvinetseni, ngazvinetsani baba, nekuti upenyu hwangu huri mumaoko mani? Mababa. Mwana apedza kundiudza kuti ane chaanoda, ndikamuona akajega shaya, kwandiri it's a language yekuti kutaura ataura zvake but haatende kuti baba vake vanozvigona. Attitude yako, behavior yako after prayer inoratidza kuti waudza Mwari anogona kana dofo raMwari. Sei uchisuruwara kana wapedza kuudza Mwari unozvigona? Sei usingagone kunotamba bhora nevamwe? Sei usingafari sewatoonazvo kana waudza Mwari ane ability yokuzviita? After prayer, how do you behave? Remember, there is a lady
who was barren for a long time. And her name was Hannah. After a declaration from the man of God, yokuti Jehovah Mwari wa Israel ngakuite sezvaunoshuwa, akabva ipapo and she was smiling. Face yake inonzi ikasununguka. A word from the man of God, haana kutakura pamuviri, apiwa a word. Akaziva kuti a word kana rangouya rinoya rakatakura mwana. Ndokutanga kucelebrate over the word. Kune language ye faith, kune behavior ye faith, kune my actions ye faith, kune attitude ye faith. Na hizi yes attitude iri negative. No. Faith kana yavapo mumwe akambonditi chii chinokonzera naye mufundisi kuti ndinenge ndine so much faith iye kunyazonzwa kuti faith yangu iko zvinhu zvayakazara ende zvikuzoitika nhasi, asi zvobva zvaregedza kuitika ini ndanga ndine faith. Ende vanhu vazhinji vakangwara anoziva kuti akatanga notaura nyaya yake asina kuti ndine faith, uchamuudza kuti hauna faith. Ndanga ndine faith yekunyazoziva kuti ndinhasi, ndichinyatsodzwa kuti nhasi zvikasaitika hazviitike futi, asi ndokubva zvaramba. Chindiudzai kuti mhosva yangu mufundisi ndeyei. Izvozvo zvekuzoti zvaramba ndo chiratidzo chokuti yanga isiri faith. Une chimwe chawanga uchinzwa uchifunga wakaisa zita refaith pachinhu chisiri faith. Unotozoziva kuti haizi kana zvaramba. Zvangoramba chete hazvina kushandisirwa faith. Saka kuona kuti ndanga ndine yakawanda hobostereke but zvazoramba sei ndanga ndine faith. Ukangozoona zvaramba chichinja zita rechawanga uchinzwa haizi faith. Ndava faith haina maanswers maviri, ina yes chete. Yes. Zvikubatika mushe. Tiri kutadza kuoperate nefaith. Isu takauya mukingdom yefaith. Tiri kuda kushandisa maformulas ekunyika nesystem dzekunyika zinotenda kuti unotongowana mari kana watanga wawana metsi dzako nechirungu chako. Izvozvo hadzisi nhema, ndo chokwadi munyika, but hatizi munyika zve. Zvinonzeka zvakanaka. Imi Jesu ane prayer yaakaita yaanoti musavabvise panyika, but keep them from the evil one. Kureva kuti ari kunzi the evil one haarambidzwe kuoperata, but akarambidzwa kuoperata chiuya nekumisasa yedu. Ndizvozvo. Kana pachinzi keep them from the evil one, hakuzi kuti iye chete nechese chiri evil, kana chirwere chiri evil, kana poverty iri evil, kana kushaya rent kuri evil. Izvozvo zvese ndo zvakanamatirwa naJesu kuti zviregedze kuitika kwatiri tiri panyika panapa kwete kudenga. Kuti zvisaitike Jesu haana kuti vabvise panyika, akati musavabvise. Nyika imbodzidza kuti kune rumwe rudzi runogara panyika asi rusiri rwenyika. Tiri munhamo namatambudziko nokuda kwelanguage. Miromo yedu yakapiwa simba naMwari kutaura zvinhu zvichimirapo. Tokubva taishandisa kutaura nhamo ichimirapo. Same power. Unoziva pane zvinhu zvatofanira kuramba richidzokorodza kutaura kusvika zvabatika. Mwari zvaakatipa isusu haana kutipa zvaakabvutira ngirozi ndokubva atipa, akatipa zvabva maari. Likeness yake, image yake, likeness yake, image yake, kwete yemutumwa, likeness yake
image yake. Pa image kuti kana tichionekwa tinge tine chimiro sechaMwari. Pa likeness kuti kana tichitaura pave nema results as if ndiMwari pachezvakaataura. Zvikubatika mushe. 9. Pfuti yaunogona kushandisa kurova mhuka musango. Ukauya ukabikira vana vakadya vakaguta. Ukaitendeka kwa vana vako nemukadzi wako newe wacho haikuurayi. Inokudii? Inokuuraya. Kana yauraya mukadzi ikauraya vana ikauraya iwe. Hakuzi kuipa kwepfuti. Zvikubatika mushe. Chinhu chawakapiwa naMwari as a weapon kuti chiweke for you chinogona kutanga kuweka against you. Ukasaziva kuti weapon inonzi muromo, simba rokutaura randakapiwa naMwari rinoshanda sei. Unopinda prayer room wonamatira makomborero 3-4 minutes, wapedza kunamatira makomborero 3-4 minutes, wobuda woenda ku 3 hours dzekutaura namo. Ndosaka ndiri kuti minamato mizhinji Satani acharwisa. Anoti regedza kana wapedza kunamata mupe mukana wokukurukura nevamwe. Nyaya dzake dzichauya kuzofighta against minamato yaita. Apa pako pari kuwanda nhamo kupfuura rugare. Andina kuti taura nekuti mari yacho iripo. Mwari haana chaakataura nekuti changa chiripo. Rima ndo ranga riripo, but Mwari haana kutaura rima riripo, akataura chiedza. Zvako zvekuzoti kana ndaanacho ndozoti achiuya muone. Avafe vakauya kuzoona. Chinhu chese chine musoro chichauya muupenyu hwako chinotangirwa nenyaya. Ngachikurukurike, ngachitaurike, ngachitandarwe nacho chisipo. Chingorongode vanhu munzeve vati nhaye wedu hapana dzimwe nyaya here. Nacho chete kuseni masikati manheru, kuseni masikati manheru nacho. Ukadeclare kuti ngakuve nechiedza ukasvinura ukaona kuine rima. Saka mufundisi ndoita sei zvapaine rima? Vhura futi muromo woti ngakuve nechiedza, wosvinura woona pane rima. Saka ndoita sei naye mufundisi? Vhura futi muromo. Pane nyaya hizi yekungoti ndanzwa kuzvida, hakuna chinongoitika ndava wada. Ngachibve pacho panogara chinonzi kuda kwacho papa, ngazvibude papa zviende pamuromo. Ndosaka munyori what we believed, therefore we speak. Takatenda naizvozvo takataura. Saka hapana chinonzi kutenda kana belief. Kana belief yako isina kuconvertwa into speech. Zvaunotenda kuti Mwari unogona kuzviita mugore rino, hakuna kuramba wakazvinyarara unopinda December usina kuzviona. Changopfuura nemubrain mako chaunongofunga kuti Mwari vangangokaro chiita gore rino chikande pamuromo. Zvirikubatika mushere. There is a language of faith. Iyo ndaverengesa yanzi, he staggered not at the promise of God through unbelief. Kureva kuti Abraham haana kudedera achipiwa promise yekunzi uchabereka mwana aine 100 years, anzi haana kudedera through unbelief. Kureva kuti unbelief ndo inoshandiswa kudederesa. Ndo chiri kushandiswa nevanhu kurwa nepromise. Iye Mwari amboti kumunhu ndichakusumudza gore rino. Iko kusumuka kwake kunouya kuzodyiwa nechinonzi unbelief. Hanzi neBhaibheri haana kuconsider makore ake ende haana kuconsider kufa kwebhodhi yake ende haana kutarisa mukadzi wake akati mai vangu kani weduwe ko zvaasisina chibereko. Situation yanga yakasaraunda Abraham yairatidza kuti zvemwana zvakatoramba.
Jehovah ndokuuya nepromise yemwana kumunhu wamu 100. Mai vagara vabereki ndokubva vapinda futi munguva yekusabereka. Abrahamu achinzwa Mwari vachiti uchabereka mwana, ndokuvhara meso ake pazvinhu zvinoonekwa zvinoramba, nekuti Mwari havana kuuya kuzotapudza makore. Mwari havana kutanga vamurova makeup kuti aone kuti afiti manje adzokera paujaya. Mwari vakaregedza zvikonzero zvinosaka vaite sevari kunyepa zvirambe zviripo. Iye Jehovha ndokubva akanda promise akati ndokupa mwana wakaita zvawakaita izvi. Bhaibheri rinoti Abrahamu haana kudedera, haana kubvunda papromise, ndava wakatenda kuti iye wapromisa ari able to perform it. Sei uchida kugara wakarwisanisa vhangeri yatinoparidza nemamiriro ezvinhu muupenyu hwako? Because every word that is coming to you is a promise. But sei uri kubvisa ziso rako pa promise, wotarisa 100 years, wotarisa mhuri yawakaberekwa mairi, wotarisa kufamba kwezvinhu muZimbabwe nekusafamba kwazvo, wotarisa environment yauri kukurira, wotarisa imba yauri kurenda nechii, urikuona zvinhu zvese zvakakukomberedza, hembe yawakapfeka, chikafu chawadya, imba yawabva kwairi, mhuri yawakaberekwa, ropa rawinaro, zvese zvakauya kuzorwa nepromise kuti one day Mwari pavanoti ndakuda kukuitira chakati, uchashandisa zvinhu zvinoonekwa kurwisa chinhu chisingaonekwe chinonzi promise. We believed, therefore we speak. You believe and you speak. You believe and you speak. Imagine kuti dai wakada mukadzi wako, wakanamata kubva pawakamuda kusvika nhasi usina kutaura naye, mungadai muri mesere. Aiwa, zvinogoramba sei? Mwari ndiMwari wamasimba ose. Nataura nei? Hakuna chinoramba naJehovha, ndizvozvo. Waona mukadzi kuti uenda muda, woenda kunonamata, wokia door, woudza Jehovha. Ungadai uine mudzimai here pawakagara ipapa? Why? Wakagona kuconvert feeling yako into speech. Ndirikunzwika? Ende vazhinji vari panapa wakabvunza dzimba dzakawanda zvichida kana pamwe 98% edzimba, mudzimai haana kutembenga achiziva kuti mukomana paari kuya kuno kwari kuyazoti kudii. Kuenda kumunhu akavarairwa ari pakati penyika yake, ari busy nezvimwe, kuenda kunozvitengera muriwo kumagrosari, akazvivarairirwa zvake, haana pfungwa dzekuti nhasi kunei. But kuna akarongera zuva iroro, but chakarongerwa hachisi kuzviziva. Ndirikunzwika zvakanaka? Zvinotanga kuri kumhoresana kusvika shoko radizva rasvika. Uyu ndo paanotanga nekuvhunduka, but ozoda nguva yekunofungisisa nezvazvo, ozodzokawo neshokowo futi. Ndirikunzwika zvakanaka? Ndirikunzwika zvakanaka? Uyu ari kuuya kuzoti ndakuda uyu, haadziviswe nekuti waari kuda wacho akavarairwa, kwete. Dark moments. Vanhu vazhinji vane ushasha but wakaputiridzwa neudofu. Kana chiri chokwadi chavanondiudza kuti ndiri dofu, but sei Satani wakazvipira kundifudza 24 hours. Akandisona kana ndisina potential. You will find this is the time, you and me, to possess all the promises. We are
kune zvinhu zvaunofanirwa kugona kunonyengetedza nokunosvitsa shoko, kunyange zvakavarairwa, kunyange zvisina kutarisira kuti iwe ungataure nazvo. Wozvipa time yokunofunga, ndonge usingagone kunyengetedza zvezuva rimwe chete izvozvo. Wozvipa time yokunofunga, iwewe womaintaina same language. Ipapo ndo pane nyaya. Munhu wese ari munhu anombogonawo kutaura zvakanaka. Zvinongori nguva diki diki paangogona ndipapo, zvikangouya chete wadzokera kulanguage yake iye ye-unbelief. Tauya nemurwere wedu, saka takangomira tiri mukiwiko zvinezvi. Zvino taakutya kuti pamwe munhu waMwari akanonoka. Taakutya. Fear. Ende vanhu vazhinji vari pano anoyazoziva kuti inini doubt inondinetsa, kuti aiwa ini zvangu zvedoubt chaizvo ndo area yangu chayo. Unoyazonzwa kuti kudhauta ndo ichipo chaicho. Ukaona munhu ane doubt yakawanda, ndiye munhu ane faith yakawanda but yakakonvertwa. Nekuti makurira akaita Mwari, gonero yaakamboita zvimwe zvese, masikira akaita nyika, kuti ozoya panapa udhaute kuti Mwari vanochigona charoda kuti aitechi, kuti uzvigone kuti wadhauta, zvinoda faith inotyisa. Kuzvikonvinza kuti Mwari havakugone iwewe, ifaith yemaoresa chaiyo. It takes more faith to doubt God. More faith. Nyika yawasikuona yapera, dai yakagadzirwa watangwa newe, yakapera usipo usina kunzi ndibatsirewo. Mwari vachiita vari vega. Wauya usikodzidzipa nyika yakapera yeusipo, wotanga kudhauta. Kubhuku yavaroma zvinonzi kunyange vaiziya Mwari asi havana kumukudza saMwari, nekuti simba raMwari rinoonekwa richizivikanwa kwazvo nokuda kwezvinhu zvakasikwa zvinoonekwa. Kureva kuti zvese zvakasikwa naMwari zvaifanirwa kubatsira munhu kuti kutenda kwake kusumuke. Kuti kana Mwari vachigadzira zvinhu zvakadai, zvimwe zvisina kana maturo, wati muupenyu hwangu, simba rake rinoonekwa pazvinhu zvakaitwa. Panofanira kutanga kudevelopwa a lifestyle ye positive confession. Confess what you believe. Confess what you believe. Regedza kupinda mu business nemhaka yekuti une mari yekuritanga iwe usina mashoko okushandisa business iroro. Ndinotsvika vazhinji vakatanga mabusiness nekuti mari yanga iripo, iye asina mashoko aro. Rekadona vazhinji vakapinda marriage because vanga ine mari yerusambo, vasina language ye marriage ikadona. Listen to me. Ndosaka muchiona kuti chiri dangerous muupenyu kupinda into a zone yausina kutanga watumira mashoko ekoko. Satani anoda kuti izvozvo uchibva panapa uende kunokotsera upinde muzuva rinonzi Friday. MuFriday musina mashoko awakaposta. Urarame daily blank. Ndo zvakagonekwa nanambuya venyu nanasekuru vanoroya. Vakagona kukanda mashoko avo kumarriage iwe uchiri kamusikana kakadai. Regedza kupinda muday risina mazwi. Ndotsaka mumwe akati, this is the day that the Lord has made, I will rejoice.
richangotanga akati ndichafara kusvika manheru. Mumwe akachema pakati peusiku nekuti dambudziko ranga rapfuta moto, akati kuchema kungavepo usiku asi mufaro unouya mangwana. Nekukanda mafaro kuti kana pano ndazvishaya hazvireve kuti mufuture hazviko. Ndinodzika zvakanaka. Usapinde muzuva risina mashoko. Ndosaka makaona ndo strategy yakashandiswa naDavid. Ndisati ndarwa naGoriati ndofana kugona kutanga ndataura zvandichamuita neshiri dzedenga dzandichapa nyama yake. Kutanga nekudonongodza zvichaitika kuna Goriati usati wamubata. Nekuti ukamhanya kuhondo kusina mashoko ako unosikuona kuine shoko rambuya. Makandiutaura zvikubatika pana. Chabuda pamuromo wako chine simba. Regedza kuti zvandine mari saka mari yangu ndoichaita. Vhesi iyi yakandishoka one day. David achiuya kuna Goriati achiti iwe wauya kwandiri nomunondo asi ini ndinouya kwauri nezita raJehovha. But David anga ine zita raJehovha chete, anga asina rekeni momwe. Urikona kunonzi kuziva kuti hadzizi rekeni chete, haizi mari yekutanga business chete, haizi idea chete, but kuti kana uine chimwe chinobatika chauinacho. David paanoti ndinouya kwauri nezita raJehovha, ane chaanga akaisa muhomwe. Ndinouya kwauri nezita raJehovha, anga akabata tauro rake padhuze rine chimudhindo nechinechi. Ndinouya kwauri nezita raJehovha. Pane zvimwe Mwari zvaanogona kutipa zvinobatika asi tichiuya kuna Satani nezita raJehovha. Kana Mwari vakakupa chipo ichocho kunyangwe uinacho, iti iwe urombe ndinouya kwauri nezita raJehovha, kwete nechipo chandakatakura asi nezita raJehovha. Hanzi iwe unouya kwandiri nemunondo asi ini ndinouya kwauri nezita. Sezvinonzi hana chimwe chinobatika. Dzidza kuti chero uine zvimwe zvinobatika tungamidza zita raJehovha. Ndava zvinobatika izvi hazvishande kusvika zita raJehovha rabatana nezvinobatika. Language of faith. Tiri kutadza tikangoti ngatinamateiko zvinezvi. Tinongoti ngini ipapo chingobva pano kupinda munzira. Chirega unzwe. Hatisati taakugona. Iko zvino vazhinji maakugona munamato wekutaura naMwari. Ndanga takabata musoichosti. Maakugona kutaura naMwari stereki. Zvikadai. Nyamba Mwari paakakutrena kutaura anga asingade kunyaudzwa iye. Aiti pamwe kana wagona uchanotaura nezvauri kuda. Inobatika mushe. Muri kutadza nei kuita nyaya vanhu imimi? Nezvinhu zvamunoda. Wakaona mukadzi akanaka ndokubva wati straight kwaari, usina kunoswera uchibvunza Jehovha. Zvimwe zvese izvi ukazviona uri kuramba uchidzokera kuna Jehovha, chii chiri kunyatsoitika? Hatisati tadevelopa language inonzwikwa nezvinhu zvatinoda. Jesu unonzi achimuka mangwanani wakaziya nenzara ndokuona a fig tree from afar, ndokusvika pamuti achitarisira kuti ndichawana mafigs kana kuti maonde, ndokuona pasina
Bible not, and Jesus answered the tree and said, It's Mark chapter 11 verse 13. Mark chapter 11 verse 13. And Jesus answered the tree and said, answered the tree as if anga abvunzwa, as if anga ataudzwa. He answered the tree and said, ikoku kunyima kwa wakaita Jesu, it was a language Jesu yaigona kuziva kuti wati kudi. Kunyasonzwa kuti ndashanda mwedzi wapera but basa rangu rikundinyima a reward. Iwo wenda kunonamata kuna Jehovah asiri yakunyima uchinyasosiya basa rakunyima mari. Jesu achinyimwa maonde nemuonde hana kunomangara kugomo kuna Jehovah zvandazoitwa nhasi nemota. Iwo muonde wandinyima, Jesu akaziva kuti ilanguage yomuonde. Chandinyima pano handisi kuda kunomutsa Jehovah kana akazorora zvake. Regai nditaure nemuti wandidherera. And he answered the tree. Yawatondiita iyo ndo inonzi rafu yacho. Izvo atidedzere Jehovah ndava anyimwa pano ndini. Ari kuda maonde haasi Jehovah ndini. Ndironzwika mushe. Jesu ndokutanga kutuka muti haana kuubata. Kavhura muromo wake akati hakuna mumwe achadya. Kusazove nemumwe achazozvikudza. Kuti pakashaya Jesu chinhu ndakauya ndikadya ipapo. Ndakukuomesera nyaya yekuti uregedze kuzove nemumwe munhu wauchasupply. Kana watadza kutopa ini wochitongofa, hakuna mumwe wauchapa. Ukasaroora ini ndikutaura nemumwe munhu ere panapa. Ini ndakaona vamwe vanhu vachiprofitwa kunzi marriage yako haisi kumira nemhaka yemumwe munhu wawakambodanana naye ukamunyengedza ukamuramba akasara achichema. Ndosaka basa rako harisi kufamba, mari yako haisi kubati cheke chakati chako nokuda kwean individual. Chakasaka zvinhu zvidaro pane mashoko akataurwa nanyakurambwa. Akati ngakuchiregedza kuve nemumwe futi achatema marriage pauri. Ihondo yemashoko. Ukauya zvako kalenga ngati hai ndongonyarara unokuvara panyika pano. Ihondo yamashoko. Anotaura ndiye anohwina. Vakadzika kuchecha hakuna chenyu, dzokerai kwamakabva. Kana wauya kuno wauya kuzotaura nezvinhu. Kana utanga wada kumbopenengura mashizha kuti uone kuti nzeve dzai dziri papi, iwe taura nemuti chete. Harisi business rako kutsvaga pane nzeve. Ziva kuti chese chiri panyika chine nzeve dzokunzwa. Iko zvino maakugona kutaura naMwari but hamusati maakugona kutaura nezvinhu zvakasikwa naMwari. Jesu achipedza kutuka muti ndokubva watanga kuoma. Vakashamisika vakati, ha, waoma sei? Zvikanzi muri kushamisika nezvizvi, imi muchati kwete muchaita. Mungazomutsa zvigredhe nemakatapira kunosunda gomo. Imi pati kugomo iri nemuromo futi wandashandisa pamuti. Zvinogomoka hausisiri muti chete, nemiti yacho ndavari zvigomo pasina miti. Nemuromo muchati kugomo ibva apa enda unoiswa kugungwa. Nemuromo muchati tatitane vana here vanogona kuita nyaya nezvinhu. Zvinhu ndiri kuti zvinhu unodzimaidzwa naSatani zvekuti kana magazini inotengesa chinhu hauvhuri, kana munewspaper section inotengeswa motikari hausviki, kana kuda kuziva kuti dziri pamari kwete kutenga, kuda kungoziva. Ndinoenda kupi newe? Ndosvikepi newe?
unoda kuti Mwari vachaite sei? Language ye faith inofanirwa kudevelopwa. Varume vari kunzi the subdued kingdoms, ati subdue ma kingdoms takavhara miromo yatakaita izvi. We must learn to speak. Ukaona chaunoda ita nyaya nacho. Amen. Muchinoda kuramba muri vanhu vari sober vama decent. Hamusi kuda zvekupinga zvatiri kutaura izvi. Bvunza chigunwe changu ichi nemuromoyo. Kunongedzera chitodayo. Ndotaura. Aiwa. Brother, muri kunyasoziva kuti amuri kuda ispeaker here. Munyasofuratira speaker here kuenda kuna Jehovah. Matoriona kuti iri harisisiri kudenga iri. Mosiyana naro hapana nyaya dzamaita nespeaker kunonetsana kufurufushana naJehovha. Mwari haasi kunzwisisa kuti saka zvandakafanosika munhu yasita anamata ndakazvisikirei. Kana ndakasika asita anamata, why ari kunamata? Indakazvisika asita anamata. Why muri kuda kuramba muchitaura naMwari? Iye Mwari akakutumai kuzvinhu kunotaura nazvo. Pamunofanirwa kutsvaga kuti Jehovha muri kupi, kwakudzokera nethanksgiving. Kunotenda Mwari nesimba ramakandipa ndakanoita nyaya nechinhu chii. Iko zvino ndaanacho. Sei zviri kuperera pamukadzi akaroorwa kutaura nezvinhu? Sei? Vamwe venyu madzimai amuinawo iko zvino handiwo vamakatanga kuti ndakuda, makarambwa ne17. Hauna kuora moyo kusvika wawana wogere naye nhasi. Same approach. Warambwa nemotangani iko zvino wakuora moyo. Zviri kubatika mushere izvi. Ndinoda vana vanoita sekunge zvisina kunyatsoti kwesere. Pane pazvinosvika ukaona uchakadzika mahesti yakora moto nyaya. Pane paino nhamo ine paino kusvitsa pekuti even wanga uchiboda kuita gentleman. Alozana ndinoona vanhu kana vachiuya kuhealing session hazvina mhosva akadzidza. Kutaura kuti ndoda kutanga nevanhu 5 chete fambai muye kuno. Baba vane madegree. Vachiona kwazara kuno kunoona vachisairira chete kuuya kuda kuzomira. Naye baba 35. Hamuna kuenda kuchikoro here, vakaenda kuchikoro nekuuniversity. But kuti 5 kuti vaverenge kuti 5 vakwana. Ukaona uchakadzika usati waibva. Hausati. Ndiri kuda kuti mugone kutandara muchireteka kutaura sokutaura, kwete kusvika maneta, kwete kusvika vavengi vatsamwa, but kusvika chaitika. Izvi zvinhu zvinonzwa izvi. Ndati izvi zvinhu zvinonzwa izvi. All right.
ukasarudza kusataura nazvo, kune zvinhu zvakanzi naMwari zvinouya at free will. Like zvinhu zvausina language nazvo, kune zvinhu zvinouya pamba because wazvi-invita, poita zvinouya pamba even usina kuzvi-invita. Ana mosquito, makonzo nechii nechii zvinogona kungouya pamba pako. Ndinoziva zvakanaka, right? Ubatisise mashoko aya. Nezvipfeko, vazhinji kana wakapfeka hembe yausingade, iwe usina kutaura naye kuti ndinokuda, ndo zvimwe zvezvinhu zvinongouya ndava munhu akanyarara. Zvakangonzi naJehovha nemhaka yekuti panyika pane vanhu vangafambe vasina kusimira. Ingopindai mudzimba dzevakanyarara. Ndinoziva mushe. Fear. Amusati maane language, unoona vanhu vachikinditsana mumba, kubvunzana mafuta. Kuisa mafuta here? Ndati kuisa mafuta here, kuisa mafuta here mumuriwo. Ngaapere wona. Kwete kuti afinwa nawo, achinyatsonzwa kuti ndo aanoda, but ane ramangwana. Kuda kuziva kuti kana akapera tichatangana nei. Chakambounza iwaya azopera chii, chazoenda kupi? Ndati chakambounza iwaya akuzonza anopera, chazoendepi? Kutya. Abraham haana kutarisa zvinhu zvakamukomberedza, akatarisa ability yaJehovha apromisa mwana. Kunyange zvimwe zvese zvichisugesta kuti hazviitiki zvarehwa naJehovha, asi simba raJehovha. Takatenda ndokubva tataura. Takatenda ndokubva tataura. Ini ndiri kumboshuva kuti dai ndaigona kunyazopota ndichiti panyama chaipo ndichifamba mudzimba ndichimboteerera kuti ndapedza kuparidza vanhu vari kudii. Nekuti ndo zviri kusaka munhu adzoke futi akaita zvaakaita izvi. Can you imagine kuti munhu anotenda kuti next week upenyu hwangu hunenge hwachinja? Kana pano tikadeclare kuti mangwana upenyu hwako hunochinja, munhu anonzwa kuti shuwa huchachinja. Kataurirane. Chii chinoita kuti upenyu hwako mangwana huchinje, iwe usina kuchinja nhasi? Ndosaka makaona vanhu vakabuda mugore vachifara kuti kwauya rimwe gore idzva. Ivo vari vamwe chete vabuda mugore rabva iri, vopinda mugore dzva vari vekare. Gore rinongosvikonzwa munhu watagara tiinaye anongotenda zvaaingotenda kare. Sei uchitenda kuti mangwana zvinhu zvangu zvinochinja, iwe usina kuchinja? Hauna you idea, hauna bhuku remunhu rawatenga ukaverengawo, hauna vhangeri nemusoro yawateerera, hauna kana DVD rawato zvakuchinja mangwana ndavanoda kwezvandanzwa izvi nechi nechi. Unongori zvaunga uri nhasi uchishupika, rutenda kuti mangwana zvinenge zvanaka, zvinenge zvadzingwa nei. Kana uri the same person akamboattracta maproblems nezuro, ukapinda muzuva rinonzi mangwana uri mumwe chete, chii chinosaka maproblems akutize? Zvikubatika here zvakanaka? There is a language yamunofana kugona kudevelopa. Be careful. Be careful. Vana baba nana mai vakomana vasikana, you have to be very, very careful how you behave in the presence of God. How you behave in the presence of God.
Don't doubt God. When God promises you something or anything, believe. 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 Vhura muromo wako uti ngazviitike kwandiri sezvamareva. Confess it. Confess it. Confess it. Language of faith. Language of faith. Language of faith. Se uri kupanika, indisiri kupanika. Se uri kutya, indichikuudza kuti usatye. Chii chiri kuitika? Doubt yakasunga vana baba nana amai maoko. No matter wamuudza kangani kuti usatye, anongonotya chete. Vakagadzirwa vakabikwa mubhodho rinonzi fiye. Chese chiri pavari kubva kuvhudzi kusvika kunzara dzekutsoka, kutya chete. Hazvina mhosva mavhesi mangani, minamato mingani, zviprofita zvingani, achingobva pauri bedzi. Doubt. Why? Because instrument inouswa nevanhu vari truly born again. Tine vanhu vazhinji vasina relationship naMwari, varikuda kubenefita from zvinhu zvaJehovha. Kumuti exercise faith. Kutya. Kutya. Ndakaudza vamwe mai. Ndakati mune nyaya, vasina kundiudza, ndakati mune nyaya imimi next week. Iri kuenda court. Seshuwa munhu wamwari ndoenda ndotofambira kuti ndikuone ndidini. Ndikati all right. Muchaenda mobuda. Ichanoshaya musoro asi muchadzokera rwepiri. Zvinhu zvese kunyangwe neevidence iri kuunganidzwa kuti iweke against you, ichaweka for you. Usatye. Muchadzoka pasina dambudziko. Nyaya iyi iri kunopera kwete kekutanga asi kechipiri. Chiendai. Ndobva vakumbira prayer. Okay. Nokuda kwefaith yake ndakati ndomunamatiri. Ndanamata. Epo parikunzi namatai handisi kuziva. Nteerere zvakanaka. Parikunzi namatai apa ndiri kunamata. Ndiri kuudza Jehovha. Ndikasaudza Jehovha haatende kuti ndanamata. Ndosaka dzimwe dzenguva ichiita kunge pride. Ukasvika pamunhu so aine ronda, woita sekunge uri kutaura neronda vanhu vachinzwa. Zvinenge usiri kunamata kuna Mwari unoporesa. Vanhu vakajaira kuti tite nyaya naJehovha, tichasona ronda riri papa, tosiya ronda, tonetsana naMwari asiri ronda. Chiri kunetsa munhu yaazi Mwari, ari kunetswa neronda iri. Maya vakaenda.
every day one text a message one text a countdown tukasara madays akatogo kusvika day rachira vaenda zvikanzi ndakukwira mukombi ndakuenda kwekuye for text time zvinzi ndakusvika padho tanga kunamata amusati makutomboziva kuti munhu waMwari ndo chigaro chokupedzisira pasi pezuva. Hakuna chimwe chigaro, hakuna imwe authority futi. Daga textirwa neimwe hama ine kwaida kumhanyira, ndomva nonga akapaka pasiri pomutauni, ndomva akiremberwa motikari, ndomva endwa nayo svika kuona mota hapana. Mota yangu mwana zvanzi nawakomana nayo, mota yako yakirembwa endwa nayo. Kunosvika kwekwe mari dzaidziri kutaurwa. Adzokera mutauni akutambudzika, ndangona foni iri kungoringa, foni iri manadaira, ndobva nditsanangurira ndozvaitika izvi, mota yangu yadi but handina mari yacho. Ndikati uruda mari yandoda mota. Zvikanzi vapanoona kuti netsei because hautomboiwana kana usina kubhadhara mari. Ati uruda mari here kana uruda mota yako? Ndoda mota yangu. Ndadzokera unopiwa mota. Zvikanzi but vataura vada mari yakati, ndikati unonovaudza kuti zvanzi naMakandiwa ndipe mota yangu ndakuenda. Ndokunzwika zvakanaka. Chimwe chinokupai kuti muomerwe futi, munenge mune pride wo futi imi. Mukuda kusorovha zvese mega. Zvigoita kunge isa hatina zvatinogonawo. Akafona manje unomari is very funny. Zvekati funny kuita sei? Uri paiko zvino zvikanzi mota yangu da. Ichatosvika nguva, tererai, handisi kuzvikudza apa, dangoti muzive bedzi kwatakuendeswa naJehovha. Ichasvika nguva yekuti even munhu akangokuti ndinokuda akaziva kuti uri mwana waMakandiwa, hapana chitsotsi ipapa kutongonoroorwa zvotongogadzirika zvotogadzirika. Hai kazve. Ndinokunzwika remushe. Naye meweduwe. You will find this is the time you and me to possess all the promises. We are possessing the promises. You will find we are possessing the promises. I want to create a mind ya pioneer, munhu ane simba rokutanga zvinhu nekugona zvinhu zvanga zvisipo zvinovepo only because of your mind. Mukristu simba raakapiwa harizi simba rokumaintaina zvaawana zviripo chete, but isimba zvekare rekutanga zvanga zvisipo kuti vamwe vanhu vasinganamate vagouya kuzozvimaintaina. Saka une power rekuti kana paine chisipo asi iwe uchichida, you have the power to create that thing, to bring it into existence. Apedza kuisa moto, Samson wakatanga kudirecta makava nemind. Kuti gava rese kumunda wafiritsa, gava rese kumunda wafiritsa. Hakuna rakamhanya kutsime. Munda uri mumusoro maSamson. Ndo kwakananga makava. Why controller makava? Power
wacho manje vhudzirie vana baba ega utamba na Samson akuna utamba vhudzirie raisenda ma messages vhudzirai gona kuprograma zvinhu zvaanoda kuprograma pese painzi ngaregedze kugerwa ngaregedze Mwari chaida kuti chiprotectike is the mind. Ma weaknesses acha unofunga kuti inga vanhu vemangamanga iwo mumangamanga imo ndomakaswa simba na Mwari imo ndokushanda kunoita Mwari. Saka nyaya ndiri kuparidzai ndinogona kubatsirawo here umwe munhu akafoira form 4 pana kuti unzwisise kuti God can actually call out light out of that darkness. Mwari unogona kuburitsa zvinhu zvinotyisa kuti vanhu vagozongobvunza chete kuti mari yake inobva pai, simba rake rinobva pai, upenyu hwake hunofamba nokuda kwei. Ndiri kuona huruva ichimona vanhu vachisimudzwa nenyasha zvisina kumboitika ndo zvichaitika nemhaka yekuti Mwari ari kuda kuraise a pioneer in your family. Yes. Shout, I am a pioneer. Shout, I am a pioneer. Shout, I am a pioneer. Aiwa, unotaura uchimuva, I am a pioneer. Aiwa, zvinoda nharo izvi. Zvinotoda nharo izvi. Wedzera nharo mbichana zvinoda nharo izvi. This is the time for you and me to possess all the promises we are. Imi wedwe sei kutya kuri kuramba kuinewe. Ndinoya panapa ndakaita vhangeri yekupfekera sutu nemajenereta agoruruma panzapa nemaspika kuti ndingoisa ropafadzo. Kangani pagore, masevhisi mangani pamwedzi, nemakonferensi nemarevival ekukomborera chete. Asi mbuya vako vane sketi yakarudunuka vagongotaura shoko kahwani kungoti unozviona ugotoya uchibvunda kuda kuti ndiite sei. Sei mbuya vako vari kuramba vaine simba kupfuura inini. Handichaziva kuti ndoita sei, ndopfeka sketi here ndinyasoutaura mushe kuti ndinzwike. Pane action yefaith yekuti munhu aiswa mujeri ari kunzi mangwana ndopaari kunohemwa wokotsira zvekuda kumutswa nembama yengirozi. Kukotsira mujeri uchiziva kuti mangwana ndo pandiri kufa, dzobata hope. Zvekumutswa nembama yomutumwa Peter. Faith hakusi kungotaura ndinotenda. No. Kana. No. Action after prayer. Inotudza kuti munhu ushu mazororera akadaiso aya gonai kuridha munhu wefaith kuti anobehave sei. Kopa zvaanoita. Kopa.
unoziva pane nguva inogona kuipa zvinhu pazvinoenda kuma extremes zviye zvaunoyasoona kuti hei pazvasvika apa kana zvikasagadziriswa zvatoipisisa kumucheto kwaunonzwa kuti kuno kuna mhenge tine faith asi pana pandasvika apa patoipa. Uri kuziva here kukura kwakaita Mwari wako kupfuura mari yerendi? Alright, unodhauta kuti ndinogona kune vamwe mwanogona kunge pamwe akupinda mu 40 years asi tawanikwa mwari kupinda mu 45. Una Mwari iwe uri mudzimai, panyika pacho pachine varume, sei mubhaibheri makaiswa nyaya dzevamwe vanhu vanopinda mu 100 years vasina vana, but tine munhu ari panapa akatakura bhaibheri anoita 5 years ari mumarriage asina mwana wokomplaina. Muri kuverenga vhesi ipi? Yakaisirwei mubhaibheri umu? Yemurume ane 100. Sei bhaibheri raiiswa nyaya dzevanhu vakashupika for a long time asi Jehovha akazovarangarira? Iwe uri kuverenga dzipi? Tine varume vakaraswa vakaenda kuchakasara chenyika kuna naLodiba, vasisiri vanhu, but one day kungonzi ngauyiwe naye paBiza Street kuti anogara kupi averenge vhesi iyoyo, kuti anogarepi muunity ani averenge vhesi iyoyo. Muri kudhautirei Mwari? Muri kudhautirei Mwari? Muri kudhautirei Mwari? Ndakavingwa nomwe munhu dzayamaya kuzonamatirwa achirwara, akaisa pressure, aisa pressure, ndovana zomupa mukana. Majoints ake aya anga kupera basa, ane mameters aifanira kutofamba pazuva, akangopfurikidza aitozvinzwa dzibongo aitowira pasi, achagona kusumuka kutotakurwa. Majoints aya kupera basa, kana kuti liquid here munome yanga kupera kana chii, auye kuzonamatirwa. Indokumuudza kuti kana pedza kukunamatira regedza kuzozeza kuenda kwaruda kuenda. Ndavaone tiketi kudhara rekuenda kuNigeria, ndokumutsanangura nepariri. Ndiwakabhukisa kudhara ka, enda unonyengetererwa. Ini ndichakunamatira panapa but uchapfuurira pamberi kuenda because hausi kuzopora. Why? Nekuti musoro make makaregister kwaanofanira kunoporera. Inini ndinonamatira vanhu vasingapore, kuti kunamatira sokutofa. Because pane paunouya kwandiri because wawainyatsoda chaiwa mushaya. Njadzoka nesubject ini yasokudzidzisa inonzi faith yaichaya kuti kune vafundisi zvinezvi mumasangano vane gift yehealing but yakuita kunge yakupera, kwete nekuti yakupera but nekuti vanhu vane rimwe zita ravaregister. Zvobatika mushe.
ndokutomuadvise ngati please chizvikurumbidza because ukazvinonokera zvinozita wese kupfuura enda unonyengetererwa enda unopora. Asi mumwewo futi akauya achiti because mwakambotivinga tiri healing session achitipa list remapastors ndakanamatirwa nengi zvakashaya basa kweseko, saka ndatonzwa kuti kuno ndokwa zvinoita izvozvo zvega zvakakwana kuti inini kana ndakangwara ndiregedze kumunamatira, but ndakangozviita kuti bedzi adzidze ndokubva ndamoti ndichakunamatira uchapora, but hazvireve kuti kuno kuri nani kupfuura kwawakabva. Remember the day ndikati chuya panapa ndauda kunamatira, but regedza kupa mhosva wakakunamatira, ane problem ndiwe. Ndobva dhimoni rabuda ipapo, ndokutanga ndokupora ipapo, ndokutanga maexercise pamberi pevanhu vapachijoga chino ndikati pachine zvikanzi ndiri kushamisika pasisina kana, ndikati ane problem ndiani? Ndiwe. Wasvika pakuti dambudziko rako warikudza waribhiga zvekuti watsonde list revanhu vakaritadza, uri kudada nezvinhu zviri kuita kuti nhamo yako iwedzere simba. Hakuna mufundisi akadaidzwa naJehovha anotadza problem yemwana wesangano, hakuna. But vana vesangano vane pride. Kana akasave munhu waanoda, chirakataura zvine musoro zvakaita sei hatendi. Pride. Pride. Tinozvinzwa ndichiapproacha munhu wese, ina handisurprised nekupora kwemunhu ipapo. Ndichiapproacha ndotoziva kuti uyu ndinhasi, uyu hasi nhasi, uyu achadzoka futi kana aona zvo uyu. Ukanzwa vanhu vakuti we now have our own pastor Ningi, ndiyo wanga achida yeye. Tane wedu pastor Ningi muZimbabwe. Unoziva here kuti ndakatanga kunamatirai mimba napa muchirwara, munogona kuona mamiracles mashoma, but ndikatanga nemavisitors vabva kunze kwenyika vanokurumidza kupora because they've paid the price. Kubva patiketi raatenga faith yake yanga ichisumuka. Ndo magadzirirwo akaitwa munhu. Ikanipedzisa nichiti, unoziva here kuti munhu kana achiuya kuna Jehovha kuzonyengetererwa ngaazive kuti healing yake haiwane nemhaka yekuti abhadhara mari. Price ye healing yakapewa kudhara naJesu nokuda kwemavanga, ndizvo ka? Saka haisainirwe cheki ye-billion. Ukasaina cheki ye-billion ukanamatirwa ukapora, haizi billion, but if faith yako yaraiswa nemhaka yekuti wakajaira kubhadhara. Price yokupora kwemunhu yakabhadharwa kudhara naJesu. Asi munozviziva here mimi? Ngembokutsanangura chimwe chinhu. Apa musandinzwe sevana vasina nzeve. Hakuna pavanhu vese vatakanamatira watakaudzwa kuti bhadhara mari yakati. Hakuna. Vese vatakanamatira vachirwara. Kupora munhu asina yake yaafamba nayo bedzi yakwirisa kombi yachiuya ndiyoyo yangobhadhara bedzi, achisvika kwedu tosikomupa chipepa tomuti gara tomunamatira opora. Hakuna ari kuti ndakabhadhariswa mari yakati kuti ndiporeswe. Why? Because tinoziva kuti vakabhadharirwa kudhara, vari kunge vazotora zvinhu zvavo zvakadii zvakabhadharwa kudhara.
asi munoziva here kuti uyu ndikamuti bhadhara $5 ndiko kunamatira, iwe ndokunamatira mahara, iwe $5, iwe mahara, iwe $5, iwe mahara, vese vachirwara. Unoziva here kuti itest yakatoitwa, ndikanamatira bhadhara $5 ane mukana wokupora. Mukugadzirwa kwemunhu chaiko chaasina kubhadharira haanyasochitenda. Muteerere zvakanaka, handa kuti vanhu vachabhadhariswa ndinzwe nenzeve dzemwana wepano. Yakuna kuyazotapa nhau panapa wozoenda uchiti ndofunga akufunga kudi. Unobhadharisa mari ngani unobhadharisa varwere vesa. Kutozoya kuzonamatirwa kushaya mari yekupa madhokota cha. Dai vainayo vamwe vacho vasingauyi. But ndiri kuti munhu akagona kupay the price, faith yake inosumuka. Mamiracles mazhinji atichagona kuareceive nemhaka yakuti tiri kutadza kunyasodyara seed iri enough kudevelopa faith yedu. Unoziva here kuti pasi pezuva hakuna one ng'anga ine mishonga inoshanda ichiipa mahara. Ukangoona ng'anga ine mishonga inonzi inoshanda, bvunza kuti imari. Nekuti system yepanapa inoshanda neprice. Kumira kwandakaita panapa ndichiparidza, there is a price. Anointing kuti igare mandiri iswere neni ndiuye every day nichimira panapa isingatirasise, kune price iri kubhadharwa on a daily basis. Haizi yemari, handisi kubhadhara mari, but sometimes unobhadhara ni time. There is a price for everything. Atitye tine nguva dzataimbotywa kuti ukanamatira zvinhu zvikange zvaramba woti Jehovha mazoda madi. Brother, ndikauya pauri kuzokunamatira, usade kundidzidzisa manamatiro. Problem iri kusaka ndikunamatire nhasi, mangwana, kusukira mangwana, gore rinouya ndichikukunamatira zvisingachinji. Uri kunakirwa kundinzwa ndichitaura naMwari ndisingataure neproblem yako. Uchifunga kuti ndiri kunamata. Hapana prayer. Hapana prayer. Kusvika takugona kutaura, takunzwisisa language ye-HIV, kuti iwe chirwere nokuda kwezita riri pamusoro pamazita ose, ndinokurayira kuti ubude mumuviri wemunhu uyu. Ipapo Jesu akatarisa so achiona authority yemwana nekuziva position yake kuti chiri kutaurwa nacho chiri kuadreswa apa chirwere, chiri kuadreswa apa ipoverty. Kwete kunoidedemura nekuitsanangura matangira yakaita ziso raJehovha raiona. Nhamoyo isati yauya mumba mako Jehovha aiona kwayaibva. Chii chaunomudza? Udza nhamo yako kukura kwakaita Jehovha. Udedemure simba raMwari waunoshumira. Nhamo ndo ngainzwe Mwari wako kuti Mwari anzwe nhamo yako. Nhamo yako anoiziva. Every time unongopinda mumbaso wako rarasa, Jehovha ndinzwirewo tsitsi. Batai upenyu hwangu. Bvisai matambudziko andinawo. Makumbo angu anorwadza zvikadai. Mundiporesewo, amen. Wakutorara. Ndio kunzi prayer. Ataurwa naye apa ndiJehovha. Chanetsa munhu uyu haazi Jehovha chirwere. Hatisati tagona kudevelopa language nezvinhu zviri kutinetsa. Mwana waMwari kana waziva wane shoko
semazarira rakaita mandiri ndinotambura naro. Kuenda pane zvinhu zvacho kutanga kuti nacho ndinochinyaudza kusvika chaenda nacho. Ndava simba racho harizi richauya nhasi, ndakapiwa simba pamusoro pezvinyavada ndikangochiona chete. Handikoke Jehovha nhasi panyowana kuti chiuya ipauya chirizi. Ndakakupai simba kutaura chirwere kuti iwe chibvapi. Vazhinji vanofunga kuti no, atambomunzwa futi achiti Jesu kaipa papa, saka zvikufamba sei. Kuudza dhimoni ndakukudzinga chibuda, iwe chirwere chibuda. Kuudza murwere kuti I'm going to heal you, zvinonzi inzwa zvakutaura. Iwo vane Bible rinoti he who unites himself with the Lord becomes one spirit. I don't have the spirit of Christ. I am the spirit of Christ. We are one. Pane nguva painozokwana. Pane mimwe minana ichaitika dzimwe dzenguva wasida kumbomenshena kuti nezita raJesu. Kungomenshena kuti vanhu vazive kuti ndiyani ari kuzviita. But hazvizi mukuti ramenshenwa. Nekuti iye Jesu wacho hakuna dhimoni raakadzinga nezita raJesu. Waingoti mweya wotsvina. Iye notori haya degree manje. Kana wazosvika apa hakuite izvinezvi. Kana wazosvika apa wakunzwisisa kuti Jesu, ini naJesu, simba redenga rese riri pano. Kuzvinzwisisa nokuziva kuti ini ndingaitwe sei, wakaipa angandidii. Satana anogona here kuuraya Jesu. Ndine authority yandakapiwa. Ndinogona kuiexercise anytime. Anytime. Kozvino Mwari akandipa motikari. Paakangondipa motikari akatopedza. Musi wandoda kuipaka newandoda kuidriver zvaakwandiri. Mwari akapedza neni. Simba wakapiwa kudhara. Unoridriver musi waunoda kana musi wausingade. Muri kuregedza Satani achipinda mudzimba dzenyu, achipinda muvana, achipinda marriage yako, uchingodeedza chokoka Jehovha chete. Kora ndakakupa simba richashanda rini? Ndikuda vana vanorova mweya yetsvina, vanorova madhimoni. Ndinodzika zvakanaka here inini? Chapinda mumba mako regedza kuswera uchinetseka kuti zvakazodai zvakadai. Kungurutsa mweya wotsvina ubude mumba utigire testimony panapa, ngauye ya testimony. Unoda kuti ndinamatire mweya yetsvina kangani? Muripo muchiona. Wobatirwa mwana. Reudze. Pamabata apa pamwana wangu. Please. Vai papo. Vai papo. Ndizoga. Language of faith. Language of faith. Language of faith. Baba Gunda, maakuda motikari. But kutaura. Pfungwa dzako kuti dai ndikachiwana mota, dai ndikangochiwana ndo dzangopfungwa mazuvano. Ko kutaura. Ndiri kunzwika here zvakanaka? Naimi, ndaparidza zvinodhura here panapa, ndati kutaura. Ukaona ukabva pano ukataka kutaura nemunhu waunosimbotaura naye ukanzwa kuboekana, ibva pari. Tsvaga mumwe. Because kana ari munyowana anombosikupa moyo murefu utaura ukanzwa kuboekana ibvapo futi. Taura ukaona vese vakudhiniwa wega. Tanga kutaura kuti handizi murombo.
blood rangu harina jambwa, harina minyama. Aikona kuti ndakaberekerwa mimba inongoshaya imba yavanhu vanongoshaya. Iti ndosaka ndakaberekerwa muimba ine varombo kuti ndisumudze generation yangu. Mwari akaona kuti ropa rekwedu rinotoda inini chete kuti rinatswe. Ndirikunzwika zvakanaka ngerenini. Shout, I am blessed. I am blessed. I am blessed. In Jesus' name.